Hello guys, welcome to another video. Guys, Pasvaranas, I bring you another prophet from Kudakwashe Jose. Prophet Kudakwashe Jose. So vari kutaura vachiti Zimbabwe icha restore again as maonero avavo avaita muvision vachiti Zimbabwe iri kudzokedzana zvakare. Vese vari kunyika dziri kure neZimbabwe vachadzosa vana vese vakabuda muZimbabwe vavaona vachidzoka zvakare munyika yeZimbabwe. Zimbabwe ichava uchi nemukaka. Zimbabwe ichaita seCanaan. So guys, musaramba muchiora moyo because Kudakwashe Jose, Prophet Kudakwashe Jose munhu anoona zvakanyanyisa, munhu haapotsi, maprophets ake anotoita come to pass. So I want you guys to see this as you can see on the screen. Prophecy yavo iyo iri pascreen iyo moverenga monzwa kuti vari kuti kudini. But guys, I believe in Prophet Kudakwashe Jose zvekudaro because I followed him. Maprophets ake anotozadzikiswa and I humble myself before him because he's a true prophet of God. Akadamwa naMwari vasina zvipomerwa uyezve vanotaura chokwadi. So I want you guys to also believe in him. Moenda kuchannel yavo mboona mamwe prophets avanoita because panyaya yeprophets so far muZimbabwe vanotonhonga tsono. Is one of the biggest prophet in Zimbabwe. So I encourage you to go and check some of his prophets. Thank you guys, stay blessed.